Kuva amai, kurera, kukudza, kuchengeta mwana ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Mufaro wedu kuva nemi muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi muchirongwa Twice a Mother tiri kudziva rasekwa 3 uko kune mudzimai Fadzai Katsande ane makore 42 nemapatya ake maviri vane 8 years. Mai Ozi vakaziva sei kuti mapatya avo ane dambudziko uye vana ava vakanga vakura sei? Dambudziko revana nderekuti havatauri matwins avo. Kunzwa vanonzwa. Dambudziko ravanaro futi vari hyperactive. Zvakare vane autism. Okay. Sazvichira kuti dambudziko ravo ramakatsanangurwa nachiremba nderekuti vana vane autism. Mungatitsanangurire kuti makazviziva sei, vakanga vakura sei pamakazoziva kuti vana vane dambudziko? Vana pavangosvika mu1 year 8 months wakambotanga uchimhorosa vanhu vachiti yesi huya kwabva zvazoerekana zvazongoti zii vasingachaburitsi mawedzi, asi kunzwa vaitonzwa ndikavadedza chero vari kuseri uko vanenge vachitouya vachimhanya. Maona kuti vana havachataura ndipo makazoenda kuna chiremba abva akutaurirai kuti vane autism. Mungatitsanangurirawo here kuti chii chekuti munoti vana vangu ava vasiyana nevamwe nekuda kwekuti havagoni kuita ichi nechichichi uye vanoita izvi nezvizvi zvasiyana nevamwe vana? Dambudziko rekutanga nderekuti vana vangu havakwanisi kutamba nevamwe vana. Kozoita dambudziko rimwe ravainaro nderekuti zvoni havakwanisi kuenda kutoileti, kuchonjomara, kuita tsvina. Havakwanisi, vanotoitira mumabhurugwa momo vese vari 2. Ndo dambudziko rimwe randakasangana naro nevana vangu. Kana muchiti havakwanisi kutamba nevamwe vana munorevei? Ivo vari vana vatiri kuona vari kufamba, vanomhanya, vanokwanisa kana kutokava bhora. Sei muri kuti mimi havakwanisi kutamba nevamwe vana? Handizivi kuti papapa chii ndomboedza kutora vamwe vana kuti vapinde mukati megedhi muno kuti vatambe navo. Ivo vanobva vatosuduruka padhuze nevana ivavo, kana kuti vanobva vatodzokera mumba. Asi vari vaviri kudaro pachezvavo vanotamba vega. Even kuchikoro havakwanisi kuswedera padhuze nevamwe vana kana vaichida chimwe chinhu. Anototi nyange akagara umwe wacho akagara uko mukilasi, anotonotora chikafu cheumwe mutwini wake kutebho yaakagara. Haakwanisi kubata zvimwe zvinhu zvevana vasiviri vaasingagari navo. Ndezvipi zvekuti mimi mungati vana vangu kunyangwe havo vakura kudai so asi vatosiyana nevamwe vana vezera ravo? Ndinoona vana vangu matwins aya vane 8 years. Asi rimwe dambudziko randinosangana naro nderekuti vana vangu havagoni kudya vega chikafu. Even ndikabika raisi vanotondidhonza kuti tora masipunu utifidhi raisi. Sadza racho havagoni kudya vega, vanonditi tifidhi sadza sevavo mumuriwo. Saka ndinoona ndichitoona kuti dambudziko randinaro rakatosiyana nerevamwe vana vanokwanisa kudya vega. Chavanokwanisa chete kungotora kapu nekuchera mvura yekunwa vonwa vega. Ndo zvinhu zvandinoona zvavanokwanisa, nekutora chingwa kana ndinacho muplastic vodya, ndo zvavanokwanisa izvozvo. But zvimwe zvese izvizvi ndinotovaitira nezvese zvemutoireti nechikuita puma mabhurugwa zvese vanongoti chero anytime vakutozvimesa mabhurugwa. Zvichireva kuti vanopfeka madhaipasi paeji yavo muchiri kupfekedza mapamba here? Ndaitorarama neupenyu hwekuvapfekedza, asi chikoro chavanodzidza cheZimK chakaramba batsirai ZimK yakati izvoni munozovarumura futi mukatoraramba muchivapfekedza mapamba. Saka musavapfekedzi, tengai tumapendi twakawanda twekuti munongovapfekedza vakaitira tsvina more empty tsvina yavo. Even kuchikoro kuno kwakauya nemapendi vaya pane manetsaid anoita basa iroro pachikoro cheZimK, saka vanenge vachiemta tsvina yavo ikoko. Mati mimi vana havatauri, saka kana paine chavari kuda kana kuti vanzwa nzara munoziva sei kuti iye zvinezvi vana vaane nzara? Vanotora ruoko rwangu enda neni pane mapoto votiti tipe chikafu.
ndozvavanotoita kuti vhura mapota utipe chikafu. Kana vachida chinhu chakaita sedhiringi vanotora chigubhu chibhodhoro chedhiringi voti tiisire dhiringi muchigubhu, ndozvavanoita. Asi tine dambudziko rekuti vana vacho vakanzi namasaikologist havafaniri kunwa madhiringi nekuti ndo vanovakonzeresa hypertension, but ndinokutadza kuvarumura pamadhiringi iwayo. Ndikatotadza kuvapa dhiringi vanozvitswinya vachizvibharira ganda muviri wese, kutozvibvisa ganda skin. Maziso avo ese anobva aita kubuda mvura mukati, saka zvinondinetsa kubva atsvuka kuita red. Saka ndiri kutambura kuti ndoitawo sei kuti ndivabvise, nekuti zviri kunzi hypertension haiperi kana vari kunwa madhiringi iwayo. Muri kureva kuti kana vaine chavari kuda imimi mukasavapa vanotanga kuzvikuvadza. Pane sanduko here yamuri kuona pavana kubva zvavatanga kuenda kuchikoro? Vakatanga vaine makore mangani kuenda kuchikoro? Vakatanga vaine 6 years, asi tongoti 7 years. Vakatanga vaine 7 years. Saka izvozvi zvava kuenda grade 1. Vakaita ECDA neECDB, saka patiri kubata gore ramangwana iri vari kuenda mugrade 1. Pane sanduko here yamuri kuona kubva zvavatanga kuenda kuchikoro? Hongu, ndiri kuona sanduko pahypertension yanga yakanyanya yekuti vaingoti vakabuda gedhi vaimhanya. Dzimwe nguva ndaitozodedzerwa vana vari kupolisi uku kana kuti mapurisa aitouya nemota vachitenderera nespika vachidedzera kuti mwana uyu arasika ndiani. Pamwe ndendasara nemwana 1 kana ndiri bhizi ndichiita rimwe basa rekuwacha tsvina dzavo kuseri kusingle. Saka ndakazoona sanduko yekuti kuchamhanya-mhanya kuye vari kutrainwa kuti vagare pamacheya kwenguva yakareba vasingamhanyi-mhanyi. Saka hypertension yavo iri kuita low. Zvakare pane 1 ari kuedza kuburitsa mawedzi zvekuti maripotsi avo, ndine maripotsi avo akanyorerwa ari mumba umo, akanyorerwa kunzi izvoni ngavaende kuspeech therapy kuSt Giles. At least vakaitirwa 5 session per child vanokwanisa kuimprove pakutaura, nekuti vana vacho atonyanyotobuditsa mawedzi kana kuti mama huya ari kuburitsa, asi ari kuburitsa wacho i22, asi 21 ari kuburitsa. Saka maticha akatonyora maripotsi ekuti ndiende kuSt Giles. Saka St Giles yakabva yazondipa mapepasi ari mumba umo ane quotation yekuti pamwana 1 kuti aite 5 session pari kudi 125 years. Kozoita umwe wacho 125 kuita 250 years vari 2. Zvino vakatanga here kuita masesheni yayo kuti vadzidziswe kutaura? Ndina mari yacho yekuti ndivaendese ikoko. Saka zvikoro zvichingovhurwa maticha anenge achida maresults acho ekuti paholiday wakaendesa here vana kuSt Giles kuti tione maresults acho kuti vakaita zvakaita sei. Saka ina handinawo pekutangira kuti ndivaendese kuchikoro ikoko, nekuti ndakanyorerwa mapepa akawanda zvikudiwa nemainifomu yevana echikoro. Ndakanyorerwa naheadmaster wacho mainifomu ari kudiwa evana echikoro, ndakatomapiwa ndinawo mumba. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Mai vachiudzwa kunzi vana vane dambudziko, vehukama baba vakazvitambira sei, uye iko zvino vanowana here rubatsiro kubva kune vehukama? Inini murume wangu vana wake aivada, aitofamba akabata vana wake, aitoziva kuti ndichitosvika mumba ndofana kuuya ndine pepa bhegi rechikafu. Handinombobvira ndaita dambudziko baba vacho vari vapenyu, asi vakazoshaya baba vacho 2021 musi wa3 November paWilkins nekidney failure.
takatoenda navo kuchipatara vachifamba tiri chipiri vakabva vashaya china svondo iroro. Vana vakanga vane makore mangani? Vanga vaine 4 years vakashaya baba vacho. Iko zvinezvi muri kurarama sei? Ndiri kutambudzika, handina mari yechikafu, ndinomboita mapati time, handinotomuka na 4 o'clock ndonoita majuti ekukorobha mudzimba dzevanhu. Ndakuita juti iroro ndokurumidza kudzoka kumahafu 5 ndenda kutanga kurongedzera vana, kuvagadzirira kuti vaende kuchikoro, kuvagezesa, kuvabikira chikafu nekuvafidha, ende vanenge vasingagarisiki pane zvinhu zvese izvozvi. Saka ndendina unobata 6:30 kuchikoro kwandinotovaendesa. Ndinoita kutovaperekedza vana vacho, ndakatovabata kuti rumwe ruoko rumwe ruoko. Ukatadza kuvabata nesimba vakapukunika, vanenge vachingomhanya nemutara, vatombozivi kuti mota inotsika kana kuti chii. Ndepadhuze neparodhi pane mashops ekuti pane pachidarika nemakombi achideedzera pamabus terminus. Saka ndinotoita kufamba ndakavadhonza roko unosvika kuchikoro. Ndokurumidza kudzoka futi kumba, ndonochera mvura nekusuka tsvina dzavo zvese, nekuti ndinoda kuzobata futi 1 o'clock kwandinochera mvura kwacho kure, kwandinotuta mvura panapa hapabudi mvura pamatepe ekunokwisa, habudi ndese ndichitosenga mugomo ndichitsiga mvura yekuwacha, mvura yekubikisa mumba, ndozokurumidza kumhanya na 1 o'clock kunovatora. Saka ndikangonovatora futi na 1 kunokuti takatokiya gate, totorama nekugara pagedhi pakakiwa. Saka ndikatovatora futi ndikapinda navo mukati meyadhi. Ndesingachakwanisi kuita chimwe chinhu kuti ndibude ndifambe nguva refu kuti ndinoita chimwe chinhu party time. Padhuze pacho nemashops ndikamhanya vanotenga madomasi ipapo. Kana vasiri kutoda zvemomba vanotora lead report okupwanya hwindo vachiedza kuda kubuda nepahwindo. Mukatotarisa mamwe mahwindo ari apa akatobva kuiswa negirikiri, akatobva kugadzirwa nemunhu wemagirasi. Ndatozopuhwa mari yepati time iye kwakutenga magirasi, kwabva pazoya munhu akanama magirasi akarowa nehwindo achiedza kumuritsa nemusoro kuti wajambe wabude panze. Saka handivasiyi nguva refu, ndototi pane vana vangu ndo panditori ipapo. Saka kunyanya ushanda mabasa akanowe kuri kutondinetsa kuti ndibude nditsvage kana kuti ndifambe long distance. Pamba pamuri kugara ndepani? Pamba penyu here? Nekuti tinoona kuti mimi vana ava vari haipa, vanopwanya mahwindo, vanomhanya, vanoita zvese. Pamba pamuri kugara ndepani? Pamba patiri kugara pamba patezvara navamweni, asi vakashaya. Ininiwo mai vangu nababa vangu vakashaya, asi tichiti ndepatezvara ipapo navamweni. Tezvara vangu vakashaya navamweni avo 2003. Saka kanzuro yakazouyawo last year ikatinyorerawo mapepa ekuti dzimba dzese dziri kunoku ndedzedu, ndedzekanzuro, ndedzecity council. Titore mapepa acho ekuti tinofana kubva pano dzimba idzi hadzisi dzedu, premises haisi yedu. Vanhu vese vakakomberedza panapa dzimba dzese dziri munomu dziri kunzi dzimba dzekanzuro, so you should have to vacate. Ndo zvakanyorwa mumapepa acho. Ndichakubudisirai muchiona zvese manyorwa akaitwa necity of Harare. Akatozombotumira futi masamonzi ekuti eviction. Saka titoriwo padambudziko rekutoti kuti ndichiti pachiri patezvara kana kuti nditi pachiri pani handichazivi. Zvakare futi hadzina matitle deeds dzimba dzacho, ndo manetsera dziri kuita. Zvekuti vakatombouya munomu vanhu vekanzuro vakarovana nevanhu vemunomu vachitemana nematombo vachiedza futi kubuditsa vanhu vakapfeka mauniform awaya mablue aya. Ndeapi mamwezve matambudziko ekuti mungati mimi nekuda kwekuti ndine vana ava vane dambudziko reautism ndiri kusangana nawo? Matambudziko andiri kusangana nawo nematwinzi angu aya ndeyekuti ndikadawo kuti na 1 yacho kana kuti ndibude ndinoitawo mapati time vabva kuchikoro, handikwanisi kuti ndivasiye pamba kuti ndiende nawo kwandinenge ndichida kunoita mapati time kana kuti ndinowacha kudzimba dzevanhu. Vanotanga kupinda mudzimba dzevanhu vachikwira pazvinhu zvevanhu nekuvhura mapoto evanhu vasina kupiwa permission kana kuti vasina kupiwa chekudya. Ndo mamwe matambudziko andinosangana nawo. Ndozoita dambudziko zvakare rekuti ndiri pamba pacho chikafu chacho chekuti ndivape mumba macho izvozvi kutosvika kwamaita hamuna kana chekutanga chekuti ndipe vana kana upo kana chinhu, handina. Ndiri kushaya kuti ndoita sei kuti ndikwanise kuchengeta vana ava.
Mari yacho pari zvino kana sendi chairo rekuti ndivape izvozvo vari kutochema, handina kana mari yacho yekuti ndikwanise kuvabatsira. Ende vachichema kudai vakaramba vachiwedzera hasha vanohedha madziro vachiita mazibhororindo mumusoro umu, nekuti havakwanisi kutaura, vanenge vakurovera misoro yese pamadziro nenyaya yekuti vanenge vane nzara. Inini ndisina kana chekuti ndivape, kuti ndinoshanda kwacho kuri kunditambudza. Nevana vanozvitswinya vachizvibharira ganda maoko nekumeso kwesoko, nemiri wese vachizvidambura ganda, vane nzara nehasha dzidzi. Vanotozvibvisa zvekutoti ndozopedzera ndakuenda kuchipatara. Kuchipatara kwacho ndisina, vanondiruma nekundirova, vachindidhonza, vachindibharira hembe kana vane nzara. Saka ndorimwe dambudziko randinenge ndichisangana naro. Apa ndine madambudziko ekuti kuchikoro kwacho ndakanyorerwa mapepa akawanda emainfomu ari kudiwa. Mwana 1 ewinda netemu 1 netemu 3 esama. Handina mari yacho yekuti ndivatengere. Akatodhindwa chidhindo sitembi yemusi wa3 Dhisemba pavakavhara. Handina. Kuchivhurwa kuti ndakanyorwa pamaripoti pavo pakanyorwa kuti ngavaende kuspeech therapy. Kurudiwa 125 pamwana 1 kunzi anoita 5 session. Umweni wacho 125 pamwana kuti aite 5 session kuti vazoona maresults acho. Maticha chichivhurwa. Ino handina kana sendi racho rototi ndivape chikafu, handina. Mari yacho yekuti ndiende kuSt Giles kurudiwa kuti vaite speech therapy handitomborina kana pekutangira. Ndo matambudziko andiri kusangana nawo pavana vangu. Veukama pane here vari kukwanisa kukubatsira dambudziko ramuinaro? Hapana kana 1 ari kukwanisa kundibatsira. Handina. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you. Because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Mumatambudziko ose avari kusangana nawo pakukudza mapatya aya, ndezvipi zvokuti zvikaitika muupenyu hwavo zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavainawo? Ndandichishuwira kuti ndikawanawo mari yekuti ndichengete huku. Pane panext vandinowirirana nawo ndakambochengeta huku, asi mari yacho yakazongopera nematambudziko evana ekuzvipatara ivo kuti vanozvitswinya vachizvibharira ganda. Saka ndaiti ndikawana vanokwanisa kundibatsira huku chekundipawo mari yekutenga huku nechikafu chehuku, ndoita upenyu hwekuchengeta huku. Zvimwe zvandaishuwirawo kuti ndokwanisawo kubatsira vana vangu. Ndandichishuwira zvakare kuti denda ndaonawo pekugara nevana, sezvo ndakanyorerwa tsamba nevecity council kunzi izvoni mastenzi aya ndeedu, vakambotuma vanhu veeviction. Saka ndandichingoshuwirawo kuti denda ndaonawo anokwanisawo kundipawo pekugara kana ainapo, kana kuti anondibatsirawo nemari. Pana gogo vari muno mudziva rase vanonzi Gogo Munyuki, vakaremara
chirema, saka vane macertificates, vane organization yavainayo yemastates evana vakaremara kunonzi kunyatsime kuchitungwiza. Saka izvoni kuri kunzi ukabhadhara 500 years muna January ipapa ndo pari kuenda kunoratidzwa vanhu mastates kunyatsime. Saka ndinenge ndakuona pekutangira nekuti ndiri kungogara hana yangu iri mudenga isina kugadzikana kuti anytime vanhu veCity of Harare vanongouya sezvo vakatinyorera matsamba avo, nditori nawo matsamba ari mumba umu ndokwanisa kuzokuratidzai andakanyorerwa. Saka ndizvimwe zvakandionera. Kuchikoro mataura kuti vana vari kuenda kuchikoro, fees dzevana kwavari kuenda iye zvino izvi dziri kubhadharwa nani? Fees vari kubhadharirwa neBeam ndo iri kuvabhadharira fees, asi mauniform ndakanyorerwa naheadmaster wacho kunzi tinoda mauniform evana. Nditori nemapepa aise mwana 21 na22 andakanzwa achivhura tiri kuda mauniform akadai ine winda zvese. Inini handina mari yacho yekuti nditenge mauniform, sezvo ndisinawo kana chandiri kuita nedambudziko rine vana vangu reautism nehyperactive ndakangogara. Saka ndanga ndichingoshuwirawo kuti dai ndaonawo zvekuti ndiite neanokwanisawo kunditsvagirawo mauniform evana vechikoro vangu vari kudiwa. Tinoziva kuti isusu mai vese vane chishuwo pavana kana kuti paupenyu hwavo. Ndezvipi zvokuti mungati mimi izvi ndo chishuwo chemwoyo wangu? Ndandine chishuwo chekuti dai Mwari andiwedzerawo makore ekurarama ekuti ndikwanisewo kuchengeta vana vangu, nekuti izvoni inini nhasi ndikamuka ndakanzi ndafa handina wandinoona anokwanisa kubatsira vana vangu, kutora vana vangu kuvachengeta, nekuti kuchema kwavanoita nzara nei zvese handina kana hama inokwanisa kuuya kundibatsira kupa vana chikafu kubvira pakafa baba vacho vaine 4 years. Saka ndiri kushuwirawo kuti dai Mwari andiwedzera makore akawanda ekurarama ndikwanisewo kuchengeta vana vangu. Mune here kumwe mimi kwamunosangana nevamwe zvichida ndiana mai kana vamwe vabereki vane vana vane dambudziko rakaita serevana venyu? Hongu ndinako kwandino. Last week iyo ndakatombodedzwa nevekuCRU Harare Hospital. Tatakasangana ikokoko vese vane vana vakaremara tichiudzwa kune vane CP vakasiyana-siyana nevane autism, kwozoitawo vamwe vaiditi kune vamwe vanavo vakazotaura vatengerwa umwe mushonga unonzi Norden Ultimate Rewind Toxin but uri kuSouth Africa. Mukauvhura kuWhatsApp kuGoogle unowanika, but 1 tube iri kuita 617 rands iri 50 mils. Saka ndainzi kana mukakwanisa kutenga sezvo ari 3 kana mwana 1 ari kutenga iri 2 uma 1.2 rands 1200 rands. Saka ndainzi kana mari ichikuremerai munokwanisa kutenga 3 matube, asi mushonga uyu ispray inosprayiwa pasi perurimi pasi petanga apa. Saka mari yacho tatitori kuworkshop kuHarare Hospital last week musi wemandi. Saka mishonga ini mari yacho yekuti nditenge mishonga iyoyo iri kudiwa kuSouth iyoyo handina mari yacho. Asi mukunyatsoona kuti zvichida mukatraya izvozvo vana venyu vanokwanisa kutaurawo sevamwe? Hongu, nekuti ndakatoratidzwa vamwe vana vaitotaura through mushonga uyu unosprayiwa pasi perurimi vanga vatoriko kuHarare Hospital kwatanga tiri. Ndeapi mashoko amurida kutaura zvichida kuna vana mai vane vana vane matambudziko akaita sei vana venyu, kana kutiwo vamwe vanhu kuti vanzwisise matambudziko amunotakura imimi sana amai? Chandinoda kutaurawo kuna vamwe vana mai, ndoda kuti ukaona wasangana nevana vane dambudziko rakadai unenge uri panguva yakaoma, unenge uri panguva inorwadza yekuti unenge uchitongoshuwira kuti dai murume wangu anga ari mupenyu zveshuwa ndingadai aindibatsirawo ini ndichibatsirikanawo neuku, nekuti ukaona waita mwana ane autism neumwewo hurema hwakasiyana neuyu unenge uri panguva yakaoma. Saka ndinenge ndichingokurudzirawo vanhu vese kungotiwo dai takwanisawo kuramba tiri pana Mwari tichingonamatawo izvazvo. Tinoda kukutendai kuva nesu muchirongwa Twice a Mother. Nasu unotanga tiri kudziva rasekwa kuna mai true avo vataura kuti handi nyore kuva nemwana ane dambudziko, munhu unenge uri panguva yakaoma.
toda kukutendai rubatsiro rwamunopa vana amai vatinounza pachirongwa chino, tichiramba tichingouya tichikurudzira kuti hakuna watinoti rubatsiro urwu rudiki, hakuna rwakakura, chero chamaita, chero ruoko rwamatambanudza. Tichiuya zvakare tichikuyeuchidzai kuti dhaipa bhengi redu richiri rakashama. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tisangane zvakare svondo rinouya pachirongwa Twice a Mother. Tisakanganwe kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana amai vava kuchengeta mwana ane urema.